chatagona mberi kwatiri kuenda toita sei. So basically you're saying it's a time when we evaluate systems and governance. Yes, tichitarisa panoda kugadziriswa pachigadzirwa, nekuti tikangopemberera kuti tiri paindependence isu tisina mufaro neindependence yacho, nekuti kuzvitonga kunoreva kuti tinenge tiri pakati pekufara, pakati pekuwaka, tichiwaka nyika yedu kuti tiri kuita budiriro. Saka zvinhu zvatinenge tida kufanirwa kuti titarise zvakadaro. Tombonzwa Shumba, pane zvamambonzwa here pamapemberero anga achiitwa kuZimbabwe muno across the globe? Yeah, tichingoona ma-pictures nema-videos from back home, from the celebrations. Yeah, it's a positive thing. Our people were celebrating 45 years of independence, which some paid the ultimate sacrifice for. So we are really happy for their contribution for us to be where we are today. But like Wamakombe said, na Soko, we also need to reflect whether those gains of independence have been achieved by every citizen within the country. So those are the things that we despite being happy with the achievement that we attained in 1980, have we been actually able to deliver the good governance and the dignity for our people?